Regai tikupei vhidhiyo remhondi iyi munzwe matauriro aari kuita kuti muti anopenga here kana kuti akakwana here. Zvinotoshamisa. Mushure macho tichakupai kanzura kamuzondi vachitsanangura mubatirwe wazoitwa mhondi. Kokurepa wairepa kaisi kana ndakarepa kama ndakarepa ndakaputiwa ndisiziva but ndinofunga dzanga dziri wezvisidzo ndara matiziro angaita munhu anoratidza kuti waya angasingaite direct confrontation waya angasingaite direct confrontation nemasingle force angachitiza apa naitizewo kusaka chikafu baba muziyo angachikupa chikafu ndiani ndainotenga mushonga aikupa chikafu mari yacho waiwana ndakanoka gold wanoka gold ndanga ndakakura ndakakura ngechigumwe changu sei nopinge ndorapandika mhaiso nechikopokopo zvananga mhaiso nechikopokopo ndowakanoka gold pananga mhaiso nechikopokopo tiso panakasuka ndikatosika ndikati ailaki ndikati ndika ndikatoti ilaki but iwe laki uchiuraya vanhu ndikati hapana zvichaitika ko vanhu waiurayireyi anatete vangu ndikavanzi vachinitaura kai saka zvaitise pakuurayiwa ndikati kuvauraya kai saka kuuraya kwanga uri kupedza nyaya ndikavaurayiwa vachanditaura kana kandazikanwa ndingoenda kugara kusitini kunyanya madzimai vafara zvokuti vanhu vanga akatsagira achicheka nevana vacho. Hey, ndazenge ndafona foni yangu iri kukomplaina. Mati anga ari kuvhileji kwake kwaanogara. Muvhileji maanogara ndemanga ari kunzi aonekwa netuma small kids tangoinfoma vanhu kuti animal uyo vatanga kutekwa nemayuthi ati veizera isingi zvekuma 12, 13, 14, 15 years ndevamwe ndaona vatataura navo. Saka communication yazongofamba everywhere ndobva kwaita rimwe simu rabva nekumberi kwanga achienda. Saka ari kunzi paona vanhu vangu vari kumberi kwake group of people aita U10 aita U10 abva aona mumashure make kwaari kubva kuine vanhu kuti vanga vachimuteera ndebva apinda mugadheni hanzi raambuya vake maarea kwake ikoko. Saka paapinda mugadheni hanzi asvika ndebva anohwanda nechibvisa vanhu ndobva vazombata national security ndobva yazosvikawo ndobva vazomutakura kuenda naye kupolisi mumaraundi past 5 anenge achitakurwa nehelicopter aenda kubhindura here kana kuti aenda kuharare. Okay, asi kubatwa wabatwa nguwai? Time abatwa between 4-5 zuva rodoka 4-5 PM ndetime yabatwa. Okay, saka helicopter yazomutakura kuma 5 ikoko? Isvike kuma past 5 zvotatoka pamwe aita hainogona kufamba apo 15 minutes time or 20 minutes time inogona kunge yatosvika muharare. Okay. Yes. Okay, zvekuti kutaura kunoko ato kuharare. Yatori under security now. Pane kaklipi kandaona nguva diki handina ukapedza zvangu kanga kachitenderedzwa nevanhu pasocial media achiratidza kunge asina kukwana. Halo, pane zvakuita pa network? Ndandikuti pane munhu apa report nasi kumeeting tina home affairs. Pane munhu ataura achiti ane friend yake anogona nganga achiita mabasa akaipa nayo yanga yakuita sotiri kurasika njere iye futi zvakare ari kunzi anga akufamba achingotaura ari ega. Saka kureva kuti panogona kunge paine zvanga zviri kuitika paari kuti zvingangodaro akazviita aine influence yekutonga akurasika njere. Aiwa, tingadaro kana paine zvekuzorasika njere zvinogona because munhu ari kunzi anogona kunge anga anongori nejust 4 months
discharge anga ari musungwa saka anga asina nguva yakareba apa kuprison ari mucommunity saka maybe vanongotozvisana anga auda kusvika about 4 months now. Hazi anga akudini? Anenge anga ada kukwanisa 4 months ari outside custody anga ari musungwa muMachiroko. Okay. Okay. Saka imi kumuziya kwamaita kubva kumashure brain dzake dzadziri right. Munhu anga ari right only kuti mamushawo munoita sekuti baba vake vakamubereka. Was notorious munhu aiita stock theft. Saka anobva anenge abata ofisi imwe yacho anga munhu anga animal behavior. Okay. Yes. Regai tichitoti makorokoto nekubatwa kwake nekuti aigona kuzotiitira zvimwe zvinhu zvinopfuura ipapo kuramba achingoparadza upenyu hwevanhu. Ndakataura pani kuti tine mabhandisa anofanana naRichard Besera vakamboita mbiri but vakabatwa. Tine lot of people vakada kuva very notorious in the community but okupedzera kwacho anotobatwa chete saka yabatwa Mwari atibatsira. Sure. Ngatikudzei Mwari nazvo. Yes. Zvanga zvotyisa vanhu vanga vogaraura uri mudende chaimo. Even kana anga aine vamwe vanga ari kuita navo kungofungidzira kuti anogona kungasirwa so kubatwa kwake kunogona kukonzosa nyiti vanhu vanombotya kuti togona kubatwa saka freedom kanogona kuwanika ipapa. Handitika. Yes. Mazvita kanzira tafara zvisingaite gai tidzokorore makorokoto. Aiwa tinotenda effort yakaiswa necommunity plus national security. Vanhu kungoshanda pamwe chete kuti tikwanise kuti vanhu vararame zvakasununguka. Ichokwadi Mazvita. Thank you. Wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yasata Utindi TV yaba kanjanda uyaikane muone eutakanja waya waita mukurumbira neutindi TV amakan komana eta makumbo zopambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikidza netelevisheni utende baba nesuo tasimuka tarirai.